Genesis chapter 23. Tinakutaura pamusoro penyaya tikaraidza kuti a title deed kana kuti bhuku yeuridzi kana kuti uridzi kana kuti sure possession. Dai Mwari waitinzwira nyasha, amen. Saka kana Mwari uchitendera dauti tiverenge kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 9. Genesis chapter 23. Genesis chapter 23 verse 1. Zvino Sara wakagara makore ane 120 ndiwo makore oupenyu hwaSara. Sara akafa paKiriati Abha, rimwe zita ndiHebhroni, panyika yaKanani. Abrahama akauya kuzochema Sara nokumuririra. Zvino Abrahamu akasimuka pano wakafa kwake, akataurirana navana vaHeti akati, ndiri mweni nomutorwa pakati penyu, ndipei nzvimbo yokuviga pakati penyu, ive nzvimbo yangu, kuti ndivige wakafa wangu, ndirege kumuona. Vana vaHeti vakapindura Abrahama vakati kwaari, chitinzwai Ishe wedu, imi muri muchinda waMwari pakati pedu. Vigai wakafa wenyu pawiro wakanaka pakati pamawiro edu ose. Hakuno munhu pakati pedu ungakunyimai hwiro hwake kuti muvige wakafa wenyu. Ipapo Abrahama wakasimuka akakotamira pasi pamberi pavanhu venyika iyo, ivo vana vaHeti, akataurirana navo akati, kana muchitenda kuti ndivige wakafa wangu, ndirege kumuona, chindinzwai mundikumbirire kuna Efroni mwanakomana waZohari kuti andipe bako raMakpera raanaro riri mugumo womunda wake. Andipe iro, ndiripe mutengo wose, ive nzvimbo yangu yokuviga pakati penyu. Amen. Ishe arikufadze kuverenga kweshoko rawo tigarire pasi. Amen. Mwari arikufadzei varakuitei zvakanaka. Amen. The title deed kana kuti the sure possession kana kuti uridzi. Dai Mwari waitinzwira nyasha. The last Wednesday tanga tichitaura zvakare pamusoro tichitaurirana pamusoro pekufamba nekurarama kwedu, tichiona nokunongedzera upenyu hwakararama naAbhurahama. Saka musi weWednesday taiona hunobata mukati mevana vaMwari, tichiti kurevererana kana kuti kumiririrana kana kuti kuona zvakanaka zviri mukati mevana vaMwari, toenda nazvo pamberi paMwari kuti Mwari abate nesu. Nemhaka yekuti takaunzwa kukonamata Mwari tichifamba nokurarama upenyu huri chaihwo. Saka hapana kunamatwa kwaMwari, hakusi sebhuku rakanyorwa kana kuti filmu rakaeditwa, but zvinhu zviri real. Tinofamba nzira yacho, tinonzwa kurwadziwa, tinogodorwa, tichipfuurira mberi tichirarama pamberi paMwari. But mukuzara kwazvo zvose nemukuwanda kwazvo, Mwari unongofanira kuti ave Mwari. Dai Ishe waitinzwira nguva. Saka takapfuurira mberi tichiona kuti kurarama kwedu nokunzwa kwedu kuna She tinoraramirana nokubatirana kuti chakadiwa naMwari chisimbiso nokuoneswa pakati pedu. Saka zvakafanira kuti zvakakodzera kuti mumwe nemumwe
afambe nemutoo wakafanira, nokuti pane mumwe waBhaibheri ranzi musadzima mweya kana musadziisa mweya waMwari pakati penyu. Saka pane hunhu nemararamiro atifanira kuti tiite zvinoita kuti kunamata Mwari kuendeke pakati pedu, uyewo pane zvinhu zvatinokwanisa kuita zvinoita kuti kunamata Mwari kuve musengwa kana mutoro pakati pedu. Saka sevana vaMwari zvakakosha kuti mumwe nemumwe tizvicherechedzei kuti tiri kufamba sei pamberi paMwari. Noda kuti pane imwe nguva Pauro unotaura kuna vaEfeso woti rugare rwaMwari runopfuura kuziva kana nokunzwisisa kwose ngaruve kwamuri. Saka pane tranquility kana pane rugare nerunyararo neharmony inofanira kuti ibate hushine kuvapo pakati pevana vaMwari. Saka pane nguva Pauro unotaura kuti aiwa imi mumuromo menyu ngamurege kubuda mashoko akashata, nekuti zviri nani kuti kana muchitaura pane chese chaungataura ngachive mukuti chive chinosimudza nokubatsira iye unonzwa. Saka zvoreva kuti kufamba kwedu pamberi paMwari tiri vanhu vanocherekedza steps kana nhanho dzatinotora. We are not reckless, we are not careless, but we are mindful and we are sober pamberi paMwari. Saka dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka maneno ano tidangoona zvakare this chimwe chinhu ichi pamusoro pe-title deed. Saka tiri kuramba tichingodzokera tichinongedzera kana tichinokora kubva kuna Abrahama, nokuti Bhaibheri ranzi marudzi ose acharopafadzwa kuburikidza naAbrahama. Saka kana tiri pano tasvika patasvika tikaita zero back munguva nemutime frame yaMwari, tinofanira kuti tione nzvimbo yedu ichi tinokwana muupenyu nemukufamba kwaAbrahama, nokuti Mwari wakazviita nemutoo wakadaro. Saka panapa pataona Bhaibheri rinotaura kuti Sara wakanga afa ane makore akati wandei. Saka wakanga Abrahama ari panzvimbo iyi yeHebron munyika yeKanani. Saka taona neshoko raMwari kuti Abrahama ari pakuchema mudzimai wake wakada kutsvaka nzvimbo paangaviga wakafa wake. Saka wakaenda kuvaridzi venyika panguva iyoyo. Bhaibheri rotiudza kuti vakanga vari vana vaHeti vaigara pakati pavo. Akavakumbira akati hai ndawirwa nedambudziko, saka ndokumbirawo nzvimbo yekuti ndivige wakafa wangu. Saka chakanga chiri chinhu chisina kurema kana kuti chiripo chinogamuchirika kuti vanhu vanofa vachivigwa. Saka vana vaHeti hapana zvakanyanya kuvabata kana kuvaomera panyaya iyoyo, nokuti vaizviziva kuti vanhu vanofa, uye Abrahama vaimuzivawo munhu kugara kwavakavaita naye. Vakangomuudza vakati iwe kana tichikuona uri ukaita semuchinda pakati pedu, saka hapana chatinokwanisa kukurambira kana kukudzivisa kuti uite. Wakasununguka, chingotsvaka kana ukaonawo pavafarirawo kuviga mudzimai wako muvige, then life yongopfuurira mberi. Saka but Abrahama taona neshoko raMwari kuti waunza nyaya yake kuvanhu ava. Remember takabatirira pakuti Abrahama akanga ari munhu wakadanwa. Saka being called akanga akatsaurwa kubva kunyika iri yezuva rake, sezvo zvakaitawo iwe neni. Tiri vanhu vakasanangurwa kunyange tiri pakati penyika ino, but takatsaurwa kubva pakati pevanhu vatinogara navo uye vatinorarama pakati pavo. Saka maonero edu, mafungiro edu nemanzwisisiro edu, kunyange tiri muchimiro chakadaro, but zvakatosiyana nevakatikomberedza. Pane zvatinokoshesa, zvatinoremekedza zvisingareve chinhu kwavari, but
kana taunzwa kushoko raMwari tinokwanisa kureva chinhu ichi kuti we were cut that way. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka Abraham audzwa kuti you can go ahead, unokwanisa kungopfuurira mberi uchiita zvaunoita. Bhaibheri ratuonesa pano kuti Abrahama wakaramba akati kwete ini ndichindikumbirirai kuna Ephron andipe bako reMakpela riri kumucheto wemunda wake. Saka ndicharipira mubhadharo kana kuti muripo wakakwana sezvaachareva iye kuti ndikwanise kuwana nzvimbo yekuviga wakafa wangu. Saka pano tiri kuoneswa kuti kana tauya kuzonamata Mwari, kunamata kwedu Mwari is not a loose contract. Kunamata kwedu kana kuuya kwedu kuna Mwari haisi kuuya kwakangofarikanya kwekungoti zvinongoenda zvakadaro, but kune zviga kana kuti kune ma-principles nema-clause ari specific atinocherekedza kana tauya kuzonamata Mwari. Saka hazvirevi kuti nyika yose iri kuenda nenzira yakadaro nesu tinoteverawo. Hazvirevi kuti zvinogamuchirwa navanhu saka zvinogamuchirika kwatiri. Hazvirevi kuti zvinotenderwa nenyika saka zvinotenderwawo kwatiri. Saka Abrahama wakauya from this direction yakanga isingatongonzwisisiki kunyangwe nevanakomana vaHeti. Akataura akati inini yes manditendera, haana kungogumira pakuti handatotenderwa saka ndizvozvo wabvuma. Saka vakomana torai mafoshoro tivige kunamata Mwari. Hakuna kudaro. Pane nzira dzatinofamba, pane upenyu hwatinorarama, uye pane patinomira sevanakomana vaMwari. Ndokuda kuti chimwe nechimwe chatinoita chine pachinonokwana mupfungwa yaMwari. Saka ndokusiyana kwatakaita nenyika, ndokusiyana kwatinoita nemasangano. Chimwe nechimwe chatinopfuura nemukati macho sekereke yaMwari chinowana nzvimbo yacho muna Mwari. Saka kwatiri kushumira Mwari is not a loose contract inongoexplainwa nechero munhu nenzira yaada, but zviri specific zvokuti kana zvose zvaitwa zvapera tinokwanisa kumira and claim ownership pamusoro penzira yedu yatafamba. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka Abrahamu wakauya akanga achitora zvinhu nemuto uyu kuti imimi revai zvamunoda pamusoro penyaya yandikuya nayo pamberi penyu, nekuti tinofanira kuti tizive chinhu ichi kuti nyika yatigere mukati mayo iri muruoko rwevakaipa. Saka tinofanira kuti tichenjerere mararamiro edu nemufambiro wedu. Vakaipa unokwanisa kukupa, wakaipa can make your life easy, wakaipa unokwanisa kukupa ma-privileges. Saka hazvirevere kuti kana privilege ikauya mukati meupenyu hwako hati accept simply because it's a privilege, but tinozvigamuchira panheyo dzekuti zvinomborevei pakunamata kwedu. Tinozvigamuchira kuti panheyo dzekuti zvakamira sei mukudanwa kwatakadanwa nako. Saka Abrahama haana kungomirira pane kuti handatopiwa zvanaka. Kupiwa kwakanaka, but hatisi vanhu vanongopiwa. Tiri varidzi, tiri vanhu vanogamuchira zvinhu zviri zvedu, uye kana tapuwa pane zvazvinoita mumufambiro wedu. Saka ndo dambudziko ratiri kupfuura nemukati maro munguva yatiri kurama mairi. Apo vanhu tisingasviki pakucherekedza nzira dzedu nemafambiro edu nemararamiro edu, but tinobatikana common good spirit yekungoti zvinotenderwa, hapana chakaipa pazviri, but Mwari haana matwi panheyo dzakadaro. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka vari vana vaMwari they are possessors. Vari vana vaMwari vari varidzi veizvozvo zvavakapuhwa naMwari kuti wararamire nekufamba mukati mazvo. Saka Abrahama he was so mindful
because kana tichifamba munyika yatiri kurarama mukati mesezvatareva kuti iri mumaoko ewakaipa, unofanira kuti uobserve kuti chingwa chandapiwa ichi is it genuine, chiri kuuya nemwoyo wese kana kuti nechinangwa nechivawarirwa chakanaka here. Kunamata uku kwatapuwa uku kwabvepi, kuri genuine here, kuri kuda kuunza kupfurira mberi, kurumbidzwa nekukudzwa kwaMwari here, kana kuti tozoregedza kubatikana nenyaya inongoti vanhu vese vanonamata. Kana pakuda kungoti vanhu vati taungana kuti mumwe ngasimika anamati tikutipfurire mberi, osumuka Mwari zvotopera toti zvanaka. Mwari haanamati kunenzwira yakadaro. Abrahama wakaramba such a service, kunyangwe akanga ari in need, achida zveshuwa pekuviga mudzimai wake, but kungopuwa zvisina shumo yese, zvisina tsaro kana zvisina tsananguriko pamberi mukati meupenyu hwake, uye achikwanisa kuzvidzora mukuziva kwake zvichikwana. Abrahama wakazviramba akati aiwa manditendera mandipa, but pane chimwe nechimwe chandinoita nekupfuurira mukati macho chinofanira kunokwana chine nhoroondo uye record yekuti ndikwanisa kumira ndichiklema kuti chinhu ichi ndechangu. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka vadaro sei zvinhu zvaifanira kuti zvifambe nemutoo wakadaro. Saka wakaipa unouya, vamwe vanoti mafreebies, vamwe vanoti nasizoti Shona vakaenda kuchikoro mukati zvekungo wakaipa haanonoki kupa nekukutendera. Kakada kuti uwepo muite church, you allow you to have a church. Akada kuti munamate, you allow you kuti munamate. Because part chatinofana kuti tiutarise nekucherekedza kana tauya pamberi paMwari ndechekuti ati kamuchiri zvinhu nokuti zvangovapota zvipuhwa, but pane pazvinofanira kunokwana uye pane chazvinofanira kunovaka pakupedzisira. Saka varume ava vaheti ava vaiva vatorwa, vakanga vasina nechekuita nekunamata Mwari kwaAbrahama. Saka how come they could come and make offers kuna Abrahama? Saka Abrahama wakaramba izvozvo. Saka munguva yatiri kurama mukati mayo, vanhu tine tendency yekungotora zvinhu for granted, kuti tiri kuenda kuchechi, chechi yedu takavaka ikakura, tine muparidzi ari kutiparidzira, but pane chinobata nekusunga vana vaMwari. Tinofanira kuti tive ne precise record ine maclauses akakwana, ari strict pane zvose zvatinoita. Nemhaka yekuti tikafamba takadaro, at one point wakaipa will rise up and claim, make some claim against chero zvatinenge tamisiza zvatinenge tavaka. Saka varume ava Abraham vaiziva kuti zvinogona kuitika kuti ndaviga, ndikangodziviga mangwana mumwe unokwanisa kutongoya kuti ashamari ndiani akudza kuti uchere gomba. Saka fukunyura ubvise munhu wawigapo utsvake kumwe. Saka Abraham anga asingadi izvozvo. Saka ndo zvazvinoita muupenyu hwevanhu, kana muupenyu vanhu kana vafamba nokuya pamberi paMwari zvisina hudzamu uye zvisina simba rehuridzi. Wakaipa can come up anytime and claim kuti aiwa izvi ndezvangu, izvi tamboti fambe uzongoya pamberi uzoti ashaba kuapa unoti kudini apapo, ndiani akutendera. Saka we must be, tinofanira kuva mindful, unofanira kucherekedza kuti chinhu chimwe nechimwe chinopinda nekubuda mukati meupenyu hwako, wochinzvera nokuchitarisisa kuti chabvepi, chine nhoroondo ipi, and mararamiro edu tinofanira kuva tine record yakasimba yemufambiro wedu. Saka Abrahama waita izvi, chaibata nokuva kusundaidza muna Abrahama akanga uri matrace kana kuti hunhu hwaKristu. Saka ndokuda kuti pamberi apo Kristu aizofanira kuti auye atore mwenga uri wake
against the deception kana nyengedzero yevakaipa wobuda nemwenga ari mwenga wake wakazara. Saka Abrahama izvozvo kuburikidza nekutenda zvakabata mukati meupenyu hwake kunyangwe pakuviga mudzimai wake. Saka varume ava Abrahama akataura kwavari akati, right, chindipai bako remakupera, but riri mumunda wemurume uyo anonzi Ephron kumucheto kwemunda. Saka tida kuti tiverenge ishoma. Brother, verenge from verse 17 tione something ipapo. From verse 17 to 20. Verse 17. Naizvozvo munda waEfroni wakanga uri pamakpera pakatarisana neMamre. Munda nebako rakanga ririmo, nemiti yose yakanga iri mumunda neyakanga iri panyika yose yakapoteredza. Zvikava zvaAbrahama pamberi pavana vaHeti, pamberi pavose vaipinda pasuo reguta rake. Shure kwaizvozvo Abrahama akaviga Sara mukadzi wake mubako romunda waMakpera pakatarisana neMamre. Rimwe zita ndiHebroni panyika yaKanani. Zvino munda nebako rakanga ririmo zvikasimbiswa kuna Abrahama navana vaHeti kuti zvive zvake, ikava nzvimbo yake yokuviga. Amen. Saka brother son Samakara ndoti verengai pamusoro mbichana verengai verse 13 kusvika pa 15 again. Akataura naEfroni vanhu venyika iyo vachizvinzwa achiti, kana uchida chinditeerera hako, ndichakupa mutengo womunda ugamuchire kwandiri kuti ndivige wakafa wangupo. Efroni akapindura Abrahama akati kwaari, ishe wangu, chinditeereraye. Munda unotengwa namashekeri esirivheri ana 400. Chingava chiiko pakati pangu newe? Vigai henyu wakafa wenyu. 16. Abrahama akateerera Efroni. Abrahama akayerera Efroni mashekeri esirivheri aakareva vana vaHeti vachizvinzwa, mashekeri esirivheri ana 400 avanotenga nawo kuvatengesi. Amen. Saka pataverenga apa we are seeing kuti Abrahama aenda kuvana vaEfroni ava kuti ndo munda wandiri kuda bako ririmomo. Saka chaidiwa naAbrahama rakanga riri bako, but Abrahama aiwane kuziva kuti yes ndiri kuda bako, but bako riri mumunda. Saka it was just zvanga zvingori common kuti unokwanisa kuponza chitora bako, but aiziva kuti mangwana vaikwanisa kudzoka kwaari kuti yes iwewe chavakatenga ibako iri. Saka iwo kana zviri zvemunda medu ita zvaunoita nebako rako, but hatida kuti utsike mumunda medu. Ita zvaunoita zvaungada kuti uite, but usapfuura nemumunda medu. Saka Abrahama waizviziva. Saka chaakashuvira akada kuti kubata kwake pakati pake nevanhu ava zvive nenzira yakajeka yakananga inonyatsotsanangurika zvokuti Abrahama pakupedzisira unova muridzi weizvozvo zvaaita. Saka varume ava dzakanga dzisiri tsitsi dzavo kuda kubatsira Abrahama, because rubatsiro rwevana vaMwari harubve kunyika, rubatsiro rwedu harubve kuany other source isiri Mwari. Saka hapana chinopfuura nekupinda nemupenyu hwedu hwako chaunofanira kuti utore for granted. Noda kuti tiri vana vaMwari.
Saka Abraham said akataura kati inini I will pay for everything, but ndiri kuda bako, but handisi kuzobhadharira bako, ndichabhadhira futi nemunda wacho mune bako randiri kuda. Saka akapfuurira mberi sezvataona kuti apuhwa bako. Bhaibheri rinoti kunyangwe nemiti yakakomberedza munda iwoyo, nemiti yakanga iri mumunda iwoyo, akanyatsozvizivisa pamberi pavo, pakaitwapo magwaro kuti zvese izvi zvave zvaAbhurahama. Saka zvoreva kuti Abrahama kuvigwa kwake kwaakaita Sara, it was something chakanga chakazara chokuti hapana aikwanisa kuzova neclaim pamusoro pezvaakanga aita. Ndo mufambire watinoita sevana vaMwari. Nemhaka yekuti tikakuuya kwedu kuna Mwari kukanguva zviri loose, along the line wakaipa unokwanisa kuuya and claim some things mukunamata kwako zvikakugozhera. Saka Mwari kana uchiita zvinhu unozviita mukuzara nemukukwana kwazvo. Saka kuuya kwedu pamberi paMwari, it's not like I say a loose contract, but tinouya pamberi paMwari nehunhu hwepossession kana kuti hwe-entitled deed, kuti pese patinotsika we are fully aware kuti we are here nokuda kwenyasha dzaMwari. We are standing on these grounds nokuda kwepermission from the heavens. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka Abrahama akapuhwa bako, akatora munda, akatora kunyangwe miti yaiva mumunda imomo, because mangwana aigona kuzouya kuti alright, batika tuda kumbotema iwo wakatenga bako chete, but miti irimo haisi yako ndedu, saka tuda kumbotema imomo. Saka zvaisazova zvakanaka. Saka unhu wakadaro ndo kunyengerwa kunoita nyika newakaipa nguva yose, nokuti wakaipa can give, wakaipa can provide, but isu sevena vaMwari ama hatiperere ipapo, but zvinhu zvedu zvinonodzoka kuti zvive nehwaro mukuda kwaMwari. Saka kana zvikatadza kukwana ipapo tinoramba, nokuda kuti pekupedzisira chiri kudiwa, pari kudiwa chinhu chakakwana, chiri genuine uye chakachena. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka Abrahama aizoti kana akufamba pamberi pavanhu ava, hakuna waikwanisa kutongonongedzera upenyu hwaAbrahama kuti but apo kana kuti apo ndezvangu kana kuti apo ndini ndakadai. Saka as much as zvakanga zvichidhura, Abraham had to pay kuti ave ne-title deed pazvinhu zvaaiita. Saka kunamata Mwari tinofamba nzira yose, tinoenda nokubata kudakara takwaniswa pamberi paMwari. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Da kuti tipfuure mberi zvishoma, tiende pana Mateo chapter 4 tione zvatinoda kuona ipapo. Matthew chapter 4. When you go to verse 8, chapter 10. Verse 8. Dhiabhorosi akamuisazve pagomo refu refu, akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwawo, akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako umushumire iye oga. Verse 11. Zvino Dhiabhorosi akamurega, vatumwa vakauya vakamushumira. Amen. Saka panapa tiri kuona Ishe Jesu Kristo akapere paari mapo ndo zvaireva magwaro. But patavaerenga apa Bhaibheri rinotanzi Dhiabhorosi wakauya akamuratidza ushe hwenyika nokubwinya, akati ndinokwanisa kukupa zvese izvi,
zvaandakuratidza izvi, but bedzi chaunofanira kungoita kundinamata. Saka izviro kwazvo kuti Ishe anga ari a prince kana kuti akanga ari mambo, but umambo hwashe hauye through freebies from the devil. Umambo hwashe hausimbiswe kuburikidza netendero inobva kusiko. Saka mukufamba kwatinoita pane zvinhu zvinopfurwa nemazviri nevana vaMwari kana nevanhu vanoti tinonamata, ukazvicherekedza pamberi pacho kwokupedzisira zvose zvaitwa, Satani unoramba ane kubatirira nokuhenga pazviri. Saka Jesu Kristu akazviona kuti ushe ndihwo kubwinya kunga kuri genuine, but dai akazvigamuchira, there was a condition yakanga iripo yekuti aifanira kuti anamate diablos. Saka you can see kuti pane chimwe nechimwe chatinopfuura nemukati mazvo tinofanira kuti ticherekedze kuti zvose kana zvaitwa tinozopedzisira tamira papi panyaya yekunamata Mwari, tinozopedzisira tasvika kupi panyaya yekutenda kwedu. Saka but muzera nenguva tinokurara mukati mayo ndeyekuti kana ndikawana basa toti ndiMwari wandiitira, tikawana mari ndapuwa naMwari. But ukacherechedza mukufamba kwatinoita unozoona kuti tawana basa riya harinotichisipa kuramba tichinamata nokushingaira pamberi paMwari. Zvoreva kuti this thing chatapuwa hatina kuwapuwa a title deed yacho. Saka is something chatenderwa nowakaipa, but he still have a claim pazviri. Saka Jesu Kristu apuwa an opportunity yakadaro, wakaramba, because akanga aripo kuti pawepo nemwenga kana kuti padange vanhu vanozodzikinwa kubva kunyika muzera nekukukwana. Saka tichizoona kana taunzwa kushoko raMwari tasvika kuna Revelation chapter 5, Jesu Kristu unoonekwa ane bhuku yehuridzi. Saka that huridzi iwohwo hawaiuya kana kufamba kwake nokupfuurira mberi kwake kwanga kuine like kune tumwe tumahuku kuti Satani anokwanisa kubatirirawo ipapo. Saka Jesu Kristu wakaramba akati ibva kwandiri Satani. Saka zvoreva kuti kupfuurira mberi kwedu kunofanira kuva nenzira yeuridzi. Chimwe nechimwe chatinofanira kupfuura tinobata upenyu hwedu chinofanira kutisvitsa pakunamata Mwari. Wakaipa kana achiita zvinhu zvinoradzika sezvinogamuchirika zvakanaka, but there are always some catches within it. Pane ma-conditions anoiswa. Yes, ndokwanisa kukupa basa, ndokwanisa kukupa mari, but at the end totadza kupfuurira mberi pakushumira nepakunamata Mwari. Saka unhu hwaiva muna Abrahama ndo hunhu hwakanga huri muna Kristu, ndo hunhu hunofanira kubatawo ushe mukati mevana vaMwari. Saka munoona kuti Abrahama even choice yake yenzvimbo iyi yebako iri reMakpela rakanga riri munzvimbo iyi yeHebron. Mukazoenda kuna Joshua unonotaura kuti Hebron raizova guta reutiziro. Saka zvakanga zvisiri zvinhu zvinongoitwa kuti ndo zviripo kwenguva iyoyo, but chimwe nechimwe chaiitwa chichinonyatsokwana panzvimbo yacho. Ama ndokunamata kwatinoita Mwari. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka pakupedzisira tinoona Jesu Kristu abata bhuku yehuridzi. Saka chaanenge akabata, ama Satani haana any claim pachiri. Wakaipa haana chaanokwanisa kunongedzera pachiri, nokuda kwokuti pavapo nehuridzi. Saka nataa kushumira Mwari, tinoshumira Mwari musimba rehuridzi. Kufamba kwako, kunamata kwako, kushumira kwako, kushingaira kwako, ama zvinoitwa zvakanyatsokwana zvokuti wakaipa haana chaanokwanisa kunongedzera kana kuklema pazviri.
but tikatadza kucherekedza tinongounganidza tichingounganidza. Ndosaka muchiona vanhu vanoungana kuti tiri kunamata Mwari, but pakupedzisira havakwanisi kuuya kuraramira muzvokwadi yaMwari. Zvoreva kuti chaitwa, yes, vangopuhwa kunzi chingovigai, vakatenda kuviga. Hapana chavaka title deed iri clear, iri binding, inovapa kodzero yenzira yavatora. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Takauya kushoko raMwari kunamata kwedu ama hakusi a loose contract, but tinonamata Mwari nenzira title deed. Ndosaka muchiona kunyange panguva yekare bhuku yeuridzi yaiiswa zvisimbiso. Bhuku yeuridzi yaichengetedzwa. Bhuku yeuridzi yaigara. Generations nemagenerations aipfuura, but zvaizonzi kana zvaminya pane nzvimbo yaizikamwa kuti kana nyaya dzanetsa bhuku yeuridzi iri pakati. Saka ndizvo zvinofanira kuti zviite mukutenda kwedu. Tinofamba, tinorarama, but pane chiri solid, kana pane an anchor patinomira panheyo dzezvokwadi, zvokuti kana nyaya yaoma kutenda kwedu kunotimiririra. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka Abrahamu akazopfuurira mberi, akaisa maoko ake muhomwe, zvokuti vese vakamutevera, vana Jakobho, vana Josefa, vese vaya nzvimbo pane chichocho chakaitwa naAbrahama. Kudakarawo even vana Joshua vachiuya, Hebron rakava nzvimbo yeutiziro. Zvakanga zvisinei nechekuita zvino nevanakomana vaHeti. They were out of the way. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka asi nguva zhinji wakaipa unouya woti ndokupa izvi zviri izvi, and then but kana ndakupa uzoitawo chekuti nechekuti. Then togamuchira pamberi wakaipa uzoya nenyaya dzake, then zvinozotiomera kuramba. Saka kunamata Mwari ama kunoitwa tinouya pamberi paMwari nekushumira Mwari mukuzara nomukukwana kwazvo, uye nhano imwe neimwe yatinotora ama inosimbiswa nekutsigirwa neshoko raMwari. Ndosaka Jesu Kristu paanozomira kwokupedzisira akabata bhuku, ama zvakanga zviri mubhuku kana yaiswa title deed hairevereri kana haimiriri zvinhu zvisiri genuine, haimiriri zvinhu zviri fake. Inoratidza nekusimbisa the trueness kana kuti zvokwadi yebasa raitwa, kuti izviro kwazvo kuti nzvimbo ino ndeyako. Saka nzvimbo yacho inotenge iripo, nzvimbo yacho inoonekwa inobatika. Saka Jesu Kristu wabata bhuku yeuridzi kwokupedzisira. There was no one anokwanisa kuiclaima out of his hand, nokuti he is a possessor. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka isu nesuo tiri mubhuku iyoyo, ama we are also genuine. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Hapana chinopinda nekubuda mukati meupenyu hwako chinongotorwa for granted, but ngaticherekedzei mufambire wedu, ngaticherekedzei muraramire wedu, nekuda kwokuti nyika nokuzara kwayo zviri mukati ngazvigere nevakaipa. Saka mukaona vanhu vachitaura kuti ndaitwa zvakanaka, ndaropafadzwa, ndazva zviri kufamba, ama cherekedzai nzira idzi kuti zviri kubva kupi. Cherekedzai nokutarisisa shumiro idzi kuti dzakamira sei. Ndokuda kuti Abrahama haana kungobvuma kungopuwa, but wakada kuti aripire chimwe nechimwe chaakanga chichipfuura nemukati macho, kuti pakupedzisira akavaunganidza vese vakuru kuti chiuyai ngatinzwisisanei panyaya iyi. This bako iri, kwete bako roga, munda uyu nemiti nezvise zviri mazviri ndazviripira, kapavapo nemagwaro. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Ise akurofadzei
bhuku yeoridzi kana the title deed. Saka you can see kuti Abrahama uchirarama hake but wairaramira Kristu. Amen. Nesuwa kana tichirarama hama those traits ziri matiri. We are just not an easy target kana an open target. Ayo pane nzira yatinofamba nayo uye pane maonero atinoita kana tauya panyaya dzekunamata Mwari. Saka Jesu Kristu wakaudza Diablos akati ayo ibva kwandiri Satani nokuti kwakanyorwa kuchinzi nokuti pane zvakanga zvichisenererwa nokuveteredzwa nowakaipa kuti akanganise kupfuurira mberi kwechinangwa chaMwari. Mwari akuropadzei, Mwari akuti zvakanaka. The title deed. Amen. Kuti tisimuke netsoka dzedu tichisengwa kumukoti. Amen.